Mudzimai wako ndokuti pakati bretu mudzimai wako ndokuti auona chii chakwa muzukuru muzukuru pakuita sei sine menye yakafanana vakamutoresa chitupa ndivana mudaro ndivakamutoresa uyu mukadzi uyu aiwa murume akakurira mumusha menyu naiwe shamwari wangu so ukaona uyu yatonichi chako sekuru hanzvadzi yamai vako amai vako ndivo musha mavako baba vake uyu musisi vavo ndovakabereka baba vangu baba veuyu sisi vavo ndovakabereka baba vangu ini baba vake sisi vavo ndovakandova mai vababa vangu baba vako havazivi kwavari varipo sei wakazoenderera mberi nokutora sinemi sinotorei kwako ekwangu afungwa kuti nguva yacho yotoreswa zvitupa baba vedu vamwe vari kure baba vangu chirema vakwanise unoyera chiiwe mutuku wako mari nendoro kwewe toera dhure kwewe dhure unowana wangari nemurume uyu unomuziva pakuita sei ticha mukaita taurisa zvakanaka taiwirirana mawirana zvaita sei ndaishungurudzikawo nezvandaitiwo nemurume wangu ndikatanga kumubata nemameseji kana mubata nemusikana waidana naye nemukadzi wemunhu ndichirekodha maaudio ndobva tozoenda kunogadziriswa nangwe kubva tambogara tese tichiwirirana ndobva vatanga futi zvemusikanzi waivasikana saka ini ndaishungurudzika inyoti vanga vasingatengere hembe bhutsu chedzo nandisingadzizivi kana chipfeko chemukati chicho chaicho kuti vanditengere kubva ndagara navo makore andagara navo vakanditengera kamwe chete saka ndozvakazoripoti ndizoite musikanzi saka kwavati ukaitira musikanzi wakunzi hazviite uda kuitira mukati menda munhu wakazovazira sei asekuru vakwavo vakaiva vakandiveva after vaona here kushungurudzika kwawaitika kana kuti iwe vakaitira masitairi savakuvhevha makazoraramise kangani hatinarara tese makazoita sei tangotorana mafuta ndowakazomudauka chena chete makatora mafuta makaita sei ndikatorwa ndichibva kumakwauno nomwana wechikoroso makabatana muchikisana here nzungubatana chikisana tsoni chaiche zvenguva yakareba yakangota mwa zvemafoto panguva diki diki asi yanga iri mviro yekuti kumberi uko kune mafireworks kuri kuti dai makawana mukana handiti kana kuti yanga iri ngusotesa chete ino ndakutsivawo zvavainditoboza ndairwadziwa asi kudana zvii makadanana nasekuru vakazobuda pamanga mane nguva yakareba zvakadini kudana nasekuru ndakatanga kudana nawo february iyo wegore rinoti ugore neri tanzwa sekunge mimi chapai muzosvika pakuita zvinezvi kashungurudzwa nemurume wenyu tobva mazobvunzwa pano imimi kuti ndimi murume makamitira masitaira here murume uyu akaziva sei kuti imi mafunga kuzokuchidzawo zvaita murume idai pachena ipapo handizivo pfungwa dzake kuti imimi zvamakafunga kuda kumuitira murume wenyu uyu akabva funga kuda kusoftai akakutorai mafoto ndiani ndanzwa muchikisange mati maibva rwendo rurefu aikutorai mafoto ndiani muchikisana kamwana kechikora ndombozori kanogara kupi kaitora nefoni yako here kwati yangu mama tomukumbira titoriwo mafoto mwana uyu mune ukama naye handitomuzive sei musina kutyira kuti angu nauzobudisa nyaya
kuti ndiyakaburitsa foni ndivanga venayo foni yakazonongomba nemurume saka imimi muri kutaura kuti maishungurudzwa kumba pamakazowana uyoyo yekushungurudzika kwabva kwapera zvanga zvaananiwo asi makaona iriyo solution here yekugadzirisa nyaya kwete maifanira kunge makaita sei ndaifanira ndakarongedza ndakaenda kumba ndokugadzirisa nyaya ko mukatsvaga wana tete kana ana sawira vanhu vazotaura nemi zvakasvika zvaita saka chakazokutadzisai kurongedza apa ndechekuti manga mawana kudanana naye ndanga ndagara nditori murodi kuenda kumba ko pari zvino makazoenda here ndokwandiri kupi kumba kwavabereki makaenda noda kwei akabuda mafoto makazoenderei manga mawana murume wokufara naye anokubvisai stress zvikangoitika saka pamakaenda kumbaba zvakapera here kuwirirana kwenyu neuyu zvakapera zvakazopera sei makamuda zvikatongopera nekuti ndaenda kumba kwedu saka murume muchiri kumuda here inini handichada sei matamuchada handikwanisi kugara nemunhu asinganditengeriwo hembe kuti ndipfekese zvinoitwa madzimai bima ari kushanda wapi murume vanoenda uchikutu vachienda kugoridhongo mari vachingodya ikoko vari kuwana goridhe rache vanenge vachitotaura kuti mari iri kubuda but mari yacho tiisvike kuno kutumba pavanoya vabuye nemari inodarika kana $50 saka pamakadana neuyu makatengerwa hembe ngani nandisati mamusati chikonzero nei akatadza kutengera zvekukurumidza iye aine mari makamudira kuti anogona kuchengetai sandizvo zvandikamudira kuti anogona kuchengeta makamudira kisi here yandanzoitaurira pindurai kwete kozi tanzwa sekuti mi makamudira kuti murume aikushungurudzai handiti saka ndopamabvunzwa kuti ikisi here chete yamakada kuti mupedze shungu nayo kwari hongu saka uyu murume wanyanga asingakukise here wanga asingaiti izvozvo chikonzero nei wanga usingakise mukadzi iye aida kisi kwauri waitadza kukisa ne chii chaikunetsa dzanyungura so mamiriro akaita nhau yangu yakamira so imbotanga wapindura nhau yako usati wataura ndati waitadza nei kumukisa mukadzi wako akuratidza kuti aida kisi ya mukugara kwatanga taakuita nemudzimai wangu ko kumashure kwese pasati paane problem bhozi mukugara kuri kuti panga paane problem kumashure kwese takanga tichiwirirana zvakanaka waimukisa here sekisi yaari kutaura mufariro wevanhu kana vari mudzimba wakasiyana mumwe nemumwe ane zvaanofarira anoda kisi wakambomukisa here wamukisa here hauna kumukisa chitsanangurako yo chiri muderekeza hongu chitsanangurako pamusoro echangamiri pamusoro iwo wedare so mudzimai wangu uyu inini ndakati ndaenda kubasa ndatsvaga basa ndariwana tadedzwawo kwatakadedzwawo kumaindastiri kumagodi sumuka ndaenda kubasa nditanga kushanda asi ndichishanda ikoko kubasa kwanga ndichishanda ikoko angoita mazuva mashomanani tichita tichigara tichipinda church every weekend yega mune wakajuma saka ndaiti ndakabuda ndakaenda kubasa ikoko ndinonzwa vanhu vakundichiti mudzimai wenyu kunoku zvakawanda wanda zviri kuitika zvitambira ari kuita nasekuru wako hatisi kumaona musha tichibvaa no zvisinei kana kuri kwokuti pane zviri kuitika tichabuda inguva yaMwari dzimwe nguva hama dzinogona kuparadzanisa nemudzimai uchimuda mazuva ano zvakawanda wanda zviri kuitika tichibva ndambouya tichiti dzimwe nguva ndingabata seshoko randiri kunzwa ndibva ndakundikana kubata ndibva ndadzokera kubasa ndibva ndashanda zvekare ndashanda ndibva ndati mudzimai ndatokutengerawo foni nhasi taitochanzeka mari ndibva ndatengera mudzimai wangu foni ndibva ndatomuti hamusi wefriday ndiri kudini ndiri kuuya ndibva ndauya ndibva ndasvika ndibva ndaona shuwa mudzimai aripo tichimbofungidzira kuti pamwe dzimwe nguva yandingasvike ndingabate semanzwiro andiri kuita ndakakundikana kuzvibata ndibva ndasvikawo nefoni kumudzimai wangu zvakanaka weekend yakwana taenda kuchechi tadzoka
tedu rokubuda kubasa rakwana tadzokera kuyo titinoshanda. So tadzokera kuyo ndo pandakafonerwa nchinzi auye timboronga zvemisangano matete asvika one vamwe vatungamiri. Tichibva ndadzoka chechipi chiedza cheapostoli. So ndadzoka ndakangonzwa nauyeye vanhu vari kungotaura zvakawanda zvandiri kungonzwa, but inini chandaida pamwoyo pangu ndechokuti ndibate ndega uye ndive nechokwadi pachangu kusichiri zvokutorera kuhama kana kuvanhu. Rimwe rezuva ndibva ndazoti mudzimai tinokumbirawo foni yako ine nhamba dzandinokuda. Ndibva ndatora foni iya ndiri mukubaya foni iya popandakazobaya chimwe chifaiwo ndokuona ndokuona mudzimai wangu akabatwa akasumudzwa mudenga nasekuru wangu ava vakatojisana rurimi fotiri dzimwe nguva rimwe chete. Ndibva ndafambisa ndokuona akabatwa panapa pachesti pake panapa kudai. Chii chiri kuitika? Ndichibva ndafamba nemafoto aya ndichiona ndokuona amwe acho vaitorerwa mumba mavaitorerwa mafoto aya vachisana rurimi mubhedhuru mavo. uko kwanga kwakumba komunina wangu vaingokisana chete vanhu pavaivaona pesa. Saka kuti mudzimai wako aida kisa. Saka so zvadaro inini handina kubvunza mudzimai wangu ndaona izvi kana kuenda kunobvunza musekuru wangu kuti izvi zvafamba sei. Ndakaenda kumadzisekuru angu makuru. No, ana sekuru, nenyaya yandaigara ndichinzwa misine nguva yakadai but nhasi ndine zvinhu zvandasangana nazvo mufoni yamudzimai wangu izvi. Wakatenga iwe? Ndakatenga inini. Tozvifambisa sei? Musekuru akati iwo ndiwe muridzi wenyaya. Mune kufunga tingadii. Saka zuva rakanga rotovira ndichibva ndati zvisine sekuru tinotaura kwaedza kwachena mangwana kwakachena munhu wese tichionana. Handina wandakabvunza pauviri hwevanhu ava vaviri kubva mudzimai wangu nasekuru wangu uyo akatora mudzimai. Pachena ndibva ndati no. Ndibva ndabata sekretari wedu isusu wamubhuku redu. Ndo zvaitika ndasangana neizvi mufoni yamudzimai wangu. Ndakanzi iwe uri kufunga kuita sei? Ndakati ini hangu papfungwa yangu ndakatifunga titorane nanasekuru vangu vese vakuru ava tigare pasi vadeedze mwana wavo nemudzimai wangu tibvunzane kuti nhau iyi tingaipedze sei sezvinoitika pamhuri pedu uye paukama. Saka anasekuru vadiki vese ndakafamba ndichivaudza nyaya iyoyo sezvo inguva yemabasa mumwe nemumwe ndaimuwana ari pabasa rake. Nasekuru vadiki vese vachibva vati iwo zvaunochiita muzukuru chienda kuna sekuru wako nyakubereka mukomana uchinovaudza kuti tatichiwanei patingagare pasi tese titaure nezvenyaya yacho. Ndichibva ndadzika kuna sekuru wangu vakuru. Sekuru, nezuro paye ndakauya pavira. So ndadzoka nenyaya yeye. Pfungwa yangu inini yanga ndiri nayo yanga iri yekuti dai tanga tagara pasi nezvenyaya iyi mumbotibvunzanisira mudzimai wangu nasekuru wangu nokuti zvinhu zvaitika paukama kuti tsika yakadai ingapera sei. So ndiri panguva iyoyo sekuru wangu vakuru vacho vakabva vabatwawo nehasha. Saka nzi inini handide zvokuramba ndichinzwa nyaya dzako uye iwe nezuro wakandiudza nezvenyaya iyi ndakaudza kuti pedza nyaya yako wegani. So uri kudzoka pamberi pangu ini handide zvokuramba nyaya yakadaro iyoyo. Ukaramba uri pamberi pangu ndinogona kuita chimwe chinhu kana kutokukuvadza izvezvi. Ndibva ndati sekuru, zviri kureva here kuti munoda kutsigira kuti sekuru wangu mudiki atore mudzimai? Vakati sumuka panapa ibva panapa plus izvezvi now kutsvage nzvimbo. Ndipo pandakabva ndapererwa ishe. Kuti ndiri mukati medambudziko ndakunditsvaga nzvimbo mushure mezvo ndobva ndanzi ndinokukuvadza. Ndokona tatadza kuyanana tega paukama hwedu. Ndopandakadzokerawo kuna sekretari. No baba, vaviri vakanditadzira hatisati tabvunzana navo kana nerimwe shoko. Ndoita sei? Ndo mashoko andasangana nawo. Masekuru adiki vakati zvino kana zvadai hatina imwe auction muzukuru nokuti vakabereka vakutsamwira. Chiona auction iri waizi kuti ungabatsirike sei.
sezvo hatina chakaipa chataona chawaita kana kurova munhu kana kubvunza kana kukuvadza mumwe munhu. Ndo pandakati shungu dzangu chirega ndishuya kuno kwaChangamire ndipe nyaya yangu kuti sezvo patagara pasi semhuri zvaramba vangandibatsire sei dambudziko randasangana naro iri kutere nekuti nyaya dzacho dzakanga dzahambira kuti ndava kundichitsvaga nzvimbo uende uyezvo ndini ikoko takunzwa ikoko takunzwa kese iwewe wanzwisa here zvataura nemudzimai wako wangu ati chakamukonzeresa kuti aite zvichi anga asingachengeteki iwe waimuchengetei so kuzosvikira murume uyu sekuru wangu achive mudzimai wangu uyu kugara zvakanaka. Dai mudzimai wangu uyu anga ari munhu asingatarisike haaimuchiva kuti amude kuti ave mudzimai wake. asi uri kunzwisa here kuti mudzimai uyu ane zvaaida pauri zvongo usingamuwanisi? Ndizvozvo nei wongo usingamupe zvaari? Zvinhu zvakanaka ishe hazviwanike nguva imwe chete zvese kamwe chete gore rimwe chete. Saka ndakange ndaenda kubasa kuti ndishande ndiedze kukavhira dzimwe nhamo, asi ndo pakazo pandakangoenda kubasa chete sekuru wangu ndo paakawana mukana. Ikoko takuti ko yairi pabonde waenda naye pabonde zvakafanira zvimwe zvese izvozvo handingati pane dambudziko pamusoro peizvozvo. Pawakazoona mameseji ayewewe waenda kubasa angadaro pane nguva yakareba zvakadii watengera mukadzi wako foni? Foni yanga nguva yakareba zvakadii mukadzi ane foni? Kana ndisingakanganise dzimwe nguva mwedzi unovawe chi3 kana kuti 2 handisanyatsoziva hangu sezvo ndakatanga musizeni muno. Mwedzi unovawe chi3 mukadzi ane foni. Amai ndaudzwa kwamuri ndanzwa muchitsanangura imimi muchiti murume uyu anga asina kutengere nyange nehembe dzemukati. Ndizvo ka? Ndobva mati murume uyu kana chaaikuitirai hapana. Zvito zvimwe zvakazokontribhuta kuti mimi musvipa kudana nani nemwe murume. Asi mimi ndikunzwa kuti foni iyi mamatengerwa yane 3 months. Asi muri kuti mukomana uyu makadana naye February kuti last month. Chakazokupa iye kuti chiyo murume nyako kutengerai foni inodhura chii? Foni vakatenga batika foni ndingafambe ndakapfeka foni. Asika inzwa ikamani. Kuti mukafai makapfeka foni yamatengwa nemari. Foni yacho nditori nayo. Ndizive iwe totenga mari. Nditori nyowani saka kuna dambudziko koitwa utano. Pane mashoko ataura mai vati havagoni kufamba vakapfeka foni. Amai muchuya pamba pemurume uyu makaya musina kupfeka. Mama hembe dzandakabva mama kashama here. Nandikapfeka. Saka dzakasakara wandiro ramukangosvika pamba. Hazina kusakara. Asi munhu unoda kupfeka hembe dzefashion dzekupfekawo nemamwe madzimai. Dzakaita sedzipi? Kuite kungoramba ndakapfeka hembe dzandaitengerwa nababa ndichiri kugara kumba. Tumabhikini here matrauza mepfeka teblack mukatete. Aiwa ndipfeke trouser. Tozitiko kuti matrauza dikita ndipfeke. Yapedzi. Aiwa skin tight. Zora maida. Ndatoti hembe vanga vasinganditengere makore andagara navo vakanditengera 2 matopu. Mune vana vangani mine murume? Ndine 1. Ko iwewe chikonzero nei wakada mukadzi wemuzukuru wako? Musoro Changamire. Ininiwo ndinoda kutaura kuti ipapo shuwa ndakatadza ndokutaura kuti ndati chikonzero nei wakada mukadzi wemuzukuru wako? Toyakudari kunotadza wakatotadza kudai. Ndakatadza mukadzi wemuzukuru wangu ndakangoona kuti iye nekutambura kwaari kuita silent what kudi muzukuru wangu ndofunga kune zvese kumurume wake kune zvese ndofunga nemudzimai uzvo zvikazoda inini zvese zvaaida ndaimuitira. Waimuitira? Watanga ari kumuitira iwe? Ndofunga pandakatanga kudana naye muna February ndo pandakatanga kumuitira. February mwedzi wapera? Kusanganisa nebonde waimuitira? Aiwa bonde ndansati waimuitira nekuda kwei? Aiwa bonde ipapo bonde ndansati. Sei waimuitira zvaanoda iwe usina benefit kwaari? Waimunyimire bonde? Bonde ndansati ndaita Changamire. Saka waiziva sei kuti ari kuriwana kana kuti ari kurishaya kumurume wake? Noti nemurume wake anoboda kutorawo nyepa vaingogara vachipopotedzana nemurume wacho. Wati nomukadzi wako iwo? Aripo munhu? Aripo. Saka utaura kuti wewo pawaiita matsvodi naye uyu murodhi
kumba nekupi sikaro dzewega isingasimuki abonde changamire ati waita machoni makisi hapana chakwaidza mumiri wako ayaimira changamire saka manje asi iwo unonzwisa here kuti kutambisira dare nguva imosva ndoziva kuti imosva unozinzwisa iwewe mudzimai wakanyanya mudire wakamudira kuti upedze nhamo yake here kana kuti uwane benefit imwe kwayo kusazivawo ipapo ndati iwe pache zvako haufanira kutadza kuziva iwe pache zvako wakamudirei waida kuita sei kana akuda mukadzi taida kuita naye bonde waida kuita naye bonde saka chaikutadzisa chii kuzoita naye iwe uchimuitira zvaanoda hapana chandaitadzira kuita nazosongo wangu uri kusanangura kuti iwewe vanhu vaiga vachipopotedzana ndachibvunza iwe kuti nemukadzi wako musai mambopopotedzanawo nemadzimai totonetsana usei wakati ava nokuti vagara vachipopotedzana saka bva ndichipedze dambudziko inodana mashure meizvozvo ndofunga zvaitika nenyaya yekuramba ashupana nemurume wake ndo zvakazosvikawo kuti ndiite kusvika pakudaro tanzwa sei kunge wataura iwewe uchiti iwewe waimuitira zvese zvaaida zvii zvimwe zvawakamuitira iwewe bisaidi bonde zvinobatika nhasi munhu azvibatike muno ndofunga kana zvokutsikisa chaizvo ndaimutengera wamutengera bhutsu dzekutsikisa vapeya mangani ndatenga 1 chimwe chifuti ndazotenga ndakazomupa mari yokutsvaga zvipfeko zvemukati mari ndofunga ndakamupasa $12 mabhurugwa acho ukaona aiwa ndakatomara pakaenda unotenga kandiratidza anga ari mangani $12 ati anga ari mabhurugwa mangani $12 anga ari 6 anga ari 6 kureva kuti rimwe chete raita $2 iwe atenga wakazoona here kuti arunyatsokwana zvakanaka ndakazoona zvakakwana wakazviona sei asina kukurura takazviona mashure monge sei mushure monge tichita bonde tese saka iwo panapa ndikakuti iwewe wakatora advantage yekuti uyu akakurira umusha menyu mukamuchengeta ngatizwei ndikakuti panapa wakatora advantage yekuti uyu akakurira umusha menyu semunhu asina kuenda kuvabereki akakurira umusha menyu muchimuchengeta wakatora advantage yekumutorera mukadzi unoti kudii nazvo ipapo shuwa ndobvuma shuwa ipapo handikwanisi kuramba hausi kuona here kuti wakaitira utsinye mwana watete vako kumupa zirembe yake ipapo ndokubvuma handisi kuramba pamberi pedare andi uri kuona kuti wamutenderedza muzukuru wako waiseiwo uchizvenga uchiramba kusvika mapeto kuno wakuzobuda pacho zvinowanika kumana murume anenge achinzvengawo brighton wazoona akuningi mapensa ayo mukati memiwata bonde ukaita kanganika bonde iri bonde changamire ndofunga ndakaita kafai waita wakadzivirire here ngatiteererei munobuda panze ndaita ndakadzivirira maiwe musikana aidzivirire kana kuti maingoro aidzivirira kuvaidzivirira iwonga usingadi mwana saka suite mubepe rinani saka kwauri zvazvakakuvaringana ko patambo kubvunza kuti wakaita bonde naye wonga kurambira kutaura wonga uchida kuzvivanza saka murume wako ndoupi majaa pavavira kapana iko zvino hapasipa waina vabereki wako here muno ndiena wai baba namama ngakuonewo baba namai simukai muri pamwe ndini muri munhu wenyaya dzinosirisa daiso dzinoshoresa munhu mukuwasha ndoupi manje unoziva iwe sekuru vakabava muwaziva saka toripisa kasekura nikuda kozvakutadzire kwavakuitirai nemukwasha zvakanaka chii chamungade kutsanangura kumwana hanzwisisi kuita wakaita ake handina kufara nazvo akatadzira murume wake namo vanhu takatorora naye sarotangirwa munhu avo charazoa kwatiri nhasi akuda munhu anorora nechaanenge anacho
kuti mutobata chinhu munotanga matoshanda moita zvinhu muzoverengawo pakuramba kwamunochita. Tenda. Nganaka garei pasi seko. Wazotara baba wako. Hanzi kudu. Zvandikaita ndakatadza. Saka uchakumbira noregera. Ndikumbira kuna baba. Tanga kukumbira kumurume wako. Uzvinona baba wako kukumbira regera. Ndikena ndikumbira regera. Sumuka. Roma dzikumbira dechiwa. Sumuka. Ugama. Ndakenda ndikumbira regera. Kana baba wako. Seguro. Kumbira mzukuru noregera. Mzukuru wangu ndokumbira regera kune zvandikakutadzirei. Mdzimai wako awe. Sumuka mdzimai womukomana. Wakadi? Unaona ungani murume wako? Shu. Waiziva here kuti ambuya ari kudyiwa bota zvisizvo? Ndaizviziva, saka ndakambobvunza ndikandikasvika vakanga vachishurudza nangu ndikofukira kudzosimba ndikaita kuti rongedza uende mumba kwenyu ndida kutora wangu mukadzi waida kutora anedzi madhafera akasimba nezvaraona vasikana iwo unoti wakazvara vana vakomana zvikodze mutametikana neko ndepedzi pandisira mushonga muchikafu Iyewo manje. Inini Saka wanga wapadhuze kuda kutoenda so? nyangwe izvo zvavata kurongedza uende mumba kwenyu nhasi ndokwaarara mari mwezuro ndokwakarara futi Saka pasirika bonde kafa izvi. Saka naye uda kuramba mukadzi? Changamira mukadzi anzoda navo. Chimuudza pamberi pangu kuti auzoda kumuramba ndizive uyu. Mukadzi wangu anozoda kuramba pamberi pedare. Pamberi pedare asikana wasvika kumba uchamuramba. Uzinoka wataura? Hanzi haucharambiwa. Haucharambika, haucharambiwa. Baba vemukomana iwe sekuru varipo here vabereki vako? Mudhara ndoaripo. Ndimi baba vemukomana. Ndimi makapiwa ripoti nemuzukuru. Pamakapiwa ripoti makamubatsira nenzira dzipi ndango seunge anga achitaura kuti makasvika pakumuudza kuti ukaramba uchiva mberi pangu chakurowa mukapedzera mazomuudza mashoko ekuti tsvaga nzvimbo mushure mengu akupaiwo chichemo chake makamubatsira uzi Hapana maita kambochitaura tine nemwana wangu nemudzimai wake musikuru amboitaura nawo yacho saka ndakati yo zvirikoni zvekuti ndimudzi mukadzi watorwa mukadzi iwo ndikusaziva mambira wangai. Sekuru munotaura kuti imimi uyu ndiye anoziva marongero angaite. Izvozvo maifanira kusvika here paextend yekuti ndogona kukurova kana kukwadza vanhu. Izvo anambotaura Imimi pakati peuyo mwana wenyu nemuzukuru wenyu maioxide kwani? Hapana kwandairetsera pauti kana munhu akanganise zvakaita kuti chikonzero nei sekuru muri kuti hapana kwamairetserera imimi maitoratidza kuti uyu paakauya kwamuri anga atoita problem? Yangaita problem but inongo panguva yose munhu unokwanisa kurwadzikana. Ndakaona kuti ndirame ndichitaura naye zvingasingakwanisi. Saka side renyu marona maanguri kuside kupi? Hapana side rinenge ndakarerekera. mairwadzikana nei kwenyu? Mati mairwadzikana nei ndazosunge mati semunhu airwadzikana mairwadzikana nei? inini ndairwadzikana nemashoko sekutaura kwarikuita kuti akandipomera kuti inini ndaida kumudzinga ndakataura shoko ndirimukuwadza. Ko ipapo mashoko anga aburitsa here pamamati imimi mairwadziwa anga azvitaura here kwati azvivarira muno mudati? Azvitaura muno kudai. Azvitaura muno nasira ndomazvinzwa ndikubvunza kuti musi wake aizokupai ripoti imimi maburitsa kuti mairwadziwa nei nekuti uyu anga asati aburitsa mashoko iwayo ekukureverai nhema kuti matimamudzima akanga ataura kudhara kwake piri kangadzi. Imimi sekuru ndikakuti imi mairwadziwa nekuti muzukuru auya kuzokuudzai kuti mwana wenyu anotorera mukadzi munoti kudina? Inini pandikutaura kuti hakuna kwaninganisidzira ndongoti vese vakakanganisa kubvira nomukadzi
hapana munhu anokatarai ani mukadzi aifana kuziva kuti uyu munhu andikudana naye ane murume wake iye mwana wangu mukomana aifana kuziva kuti uyu mukadzi womuzukuru wangu hazvingaitire kuti nai sekuru uyu mwana wanzvadzi yenyu iri kupa nzvadzi yenyu akashaika saka ndizvo here zvokuti kana mwana anherera asisina mai imi ndimutorwa samai ndimi aifanira kupindura mashoko amukupindura iwayo kune mwana nyachiitika isheni chokuti panya iyoyi zvanzi imimi ndimuri kutorwa samai ndimi here maifanira kupindura mashoko yamwana pari kuda mhinduro ipa ndimi aifanira kutaura mashoko iwayo amaitaura kumwana zvokuti ibva pano iye achiziva imimi muri makamutoresa kuti seneo akatoresawo zvake but mwana mukosha kati mamushamedu jara akataura kuti aya iwo mukomana vamwe ake vese vakatsvaga nzvimbo vanorava zvikuru but sekuru kune mhondo dzakawanda pamutemo chaiwo wezimbabwe chaiwo muri kushungurudza mwana imimi mune kodzero yekuti mumuchengete semwana wenyu ane senemu yenyu asi nimwe yakungoitikana kuti amai ake sekuru munonzivisa here kuti mwana wenyu handisi kuramba mwana wanzvadzi yenyu kwako kureva kuti pane ropa renyu kapa mwana ndizvozvo kudai mai amudzimai mwana ayo aikuti kudi aiti kudii kwamuri aiti amai kunhasi muda kumuramba sei mwana iye angongotaura kuda mubvunze kuti zvisvikira vetora nemwana wangu vaigara pake kana pakwaishaa aigare paimba yemwana wangu initi pamwe chete pamba pamwe chete saka sekuru munotaura kuti makarwadziwa nekutorwa kwomuzukuru wenyu mukadzi nemwana wenyu aiwa siri izvozvo posei maitaura zvakawanda aifanira kurwadziwa ndiani ndikataura zvakawanda ndingamutorambe ndingataurisa ndisinyati kumbotaura aiwa iwo unomutora mataina unomutora ikana tiende kwaishe ingotongowa nawo yake ndizvangamutaurira pari zvino ari kugara kumukomana pari zvino akazvitsvaga pake paakarapiwa imimi muri sabukei akwete muri kuziziva here kuti mabhurugwa akatengwa nemwana wenyu 6 akaashandira pane uyu aiwa zvazobuda muno uyu aida kuona bhurugwa rake kuti rakafita sei pakuruona ndo pakupedzisa basa ndiwo here unhu hwacho netsika dzedu dzatofange tichiita ane mukadzi wake uyo muroora wenyu ari kushungurudzwa nemwana wenyu izvozvo mwana wenyu ari kuti muroora wenyu ngaabve pamba aendi yova nyika yerudzi yekuti haina kana unhu kana discipline munhu wese pamba pake anoita zvaanoda nevaroora vake nechii zvaanonzwa kuda kuita dai mimi makaita kudaro sekuru uyu aibude here mwana airaramero dai makadana namai vake sei vasiri kudzidza kubva kwamuri vari kuita zvavanoda vanavo sei musiri kugona kukontrora vana chinoitika ishe mwana wakamutaurira pane mwana wedu unamba wataura shoko rimwe chedimwe chinosvika pakumusiya kuti zvinonga zvaya kana kwaari anongozvimirira sezveihanti ndakura ndiri murume asi dai anga ari uyo mukomana uyo akayazokupai ripoti yokuti muzukuru akumutorera mukadzi munenge makasvitsa papi nyaya kumuzukuru dai ari uyo mukomana akayazokuudzai mwana wenyu kuti muzukuru akumutorera mukadzi maimusvitsa papi uyo aitorera mwana wenyu opari nhasi sekuru sezvo mwana wenyu uyo ari kukundikana kugara nemudzimai uyo zvakanaka munotiwo kudinazvo ndezviti zvakaipa bhatikana asi manzwisise mwana unonga uri naye unosvika pakungoti ayo ita kutongosiya pari zvino mwana ari kugara pamba penyu here mukomana wenyu iye mwana wenyu anogara zvakadii nemukadzi wake izvozvo ngoti kana varume tapanduko orit yo brighton nhasi wanza unorara kumba urarapi ndarara kumba kompana wangu ndokwandarara kupi apo panapo tanzwa kuti mari muzuro kuti zvakara unorara kumba mari muzuro ndarara kumba wakarara kuiva vandirini kubva auya kumayamba kana ubvira ndau zvikazikane sei kuti warara kumba chezvara mwana anga ari mumakomenyeri mubva naye kumba uyu mukwasha mbavha haana kuya kana kuti imba yacho iri kure nemi yanorapa
mune here pekuti mupe mukwashe wenyu pokugara kwasabhuku wenyu pedyo ikoko abve kwana sekuru akapa zvinoita here kuti ndikunyorere tsamba pano munopa sabhuku vachinje kokugara naiwo musikana ndikakupai pokugara nomurume wako uyu manje munokwanisa kugarisana zvakanaka mubva kwana sekuru pindura regerero taakuda kuti kubetsere hazvida ndikusiye makadaro zvanzi unokwanisa here mukapuhwa pekugara unogarisana nemurume wako zvakanaka kana kuti unotanga futi ikoko kutengerwa mabhurugwa newangu hauchakwanisa kugara naye murume saka uda kuendera mberiokwanisa chii unokwanisa here kugara kumba kwavabereki naite zvako ndokwanisa kugara naye mwana wazinozokera baba wako wazinzwa zvokureva chii musoro mako hauchada murume here nokuda kwechihure kana kuti hauchada murume nokuda kuti zvinhu pazvasvika hasina kumira mushe nyaya yacho payava vanogona kufungira mweya wakaipa unenge uri waakatadza kufunga panguva yakatanga nyaya makutasisa zvakatanga fesi yake here fadotapingauraya munhu naiwe asi unoda mbouraya munhu kwete ishe dai ndaiva nepfungwa idzodzo panguva yandakaona zvinhu izvi ndipo pandingadai ndakaita pfungwa iyoyo ndakatoishandisa kare wakambomurovo here pakugara kwenyu kwese kwamakaita nemudzimai wangu uyo handina kana dambudziko naye wakambomurovo here pakugara kwenyu kwese kwamakaita zvokungotsiura nawo chete wakambomurova here pakugarisana kwenyu kwamakaita vabvunzeivo varipo hanzi uri wakambosumudza ruoko here kumurova fizikari kudai handina mbobva ndamurova saka iwo chikonzero ne uchita magirlfriends akawanda zvinokonzeresa kuti mukadzi azvisvika pakuita problem yakare zvemagirlfriend ipapo kwete ishezvino zvingakutotanga kutozvinzwira panapa kozi mukugara kwese kwataita handina dare randakambogariswa even kana pana sabhuku kana papi nekuda kwokuti ndapfimba mukadzi wemunhu even kana kuita musikana kana vane pavangapupura kuti nedare randakagariswa kana nemadzisekuru angu kana nenasabhuku besides dare munhu anogona kuita magirlfriends ake akawanda asina kugariswa dare ini ndangoti sei kuchita magirlfriends akawanda apupurwa nemudzimai wako kuti magirlfriends akawanda tatanga kutozvinzwira panapa muri mufundiso cheche handizvi vataura pano vakati wakambobatwa nemameseji mufoni vanogona kumaburitsa mameseji acho nokuti ini yangu foni handiise password handiise pin yangu foni yaamai vava noshandisa foni yedu kana ndatobva kwandabva foni yangu haite pin yaamai ndo foni yangu iva vantu vanotoisa foni yavo pattern kwetinoti yangu saka kana pane meseji vanogona saka pauchadii mudzimai wako nazosungiwa churi kumunda bati mukadzi wakada kuti hachada handinazvo handingaite ishe zvinhu zvaitikawo ndesaka ndauyawo kuno kudare kuti tiyananiswe nematare saka Brighton mudzimai ari kuti murume uyu haachada iwo unokwanisa here kutora mudzimai sezvo uri wamubvisa pamurume wake vanhu kuuda madhafinya unokwanisa here kutora mudzimai hongu kana ati zvokuti iwewo Brighton ukanzi chikotangira hwako kubvisa pfuma pakasira muzukuru wako upedza utoro hwako mudzimai zvinokusunungukira asununguka baba wakasununguka sandamboona zvakadaro since muupenyu hwangu hakureva kuti muno matutu matoipa munhu akada mukadzi womunhu anotovavarira zvokutotsvaga kushoka kutouraya merairi ndabvunza makore abrighton ane 24 years priscilla ane 38 years ndizvo 27 years take more murume wake ane 29 years
zvichireva kuti ko nhaiwo mukadzi waBrighton nemakore mangani? waBrighton ane makore 22 pakubereka mudiki zvishoma. Zvakutoreva kuti varume vari kushungurudza madzimai mudzimba makutoda inonzi awareness campaign chaiyo kuti tikubetserei tizive kuti dambudziko riri papi. Nemi madzimaiwo makutoda futi chikoro chenyu chamunotofanira kutodzidziswa nana mai chief avo toona kuti dambudziko riri papi. Dai waiziva kuti murume chikomba chinokuda kana uri pamurume wako. Wazinzwa Priscilla? Murume wakuti ndokuda chaizvo kazvizvi ndokuda kutokuroora izvozvo. Iwewo ndokutanga zvako kuda kukanda makumbo sehwiza. Azviitwe zvimwanangu. Isu dare rambandise vanhu. Unoenda unana tete munoyananiswa. Baba vako vari muno vari kuzvinzwira vanana tete vane nzira dzavanokubetsera nadzo. Enda unobetserwa uchiri mwana mudiki. Udzokera nemurume wako. Ndichakunyorerai tsamba iwe Tekmo muno mbobva pedyo nasekuru mumbonogara pako wega. Asi ndokuda kukurudzira kwauri wewe Tekmo chokuti chimboedza kuchengeta mudzimai wako wega. Zvaari kuda munomudaro wazvinzwisisa. Ada mabhurugwa emukati achibva paroko rako mapenzi. Ari kuda tsodi sezvekutamba zvizvi. Unogeza mazina ako kana usina Colgate unoenda pamuhacha ugeza nemuhacha. Womupa tsodi uyo ari kuida. Madhuve kai manjenjenje ganda revasikana. Saka zvinhu zvidiki zvaaringoda zvinhu 2 chete. Aringoda ngodya mari yako. Saka iwo paunga uchimutengera foni ati foni haipfekeke. Saka wakunoshandura foni yova zvipfeko. Imboda mukadzi wako. Ina handisi kuona dambudziko iri kuti ko kana uchienda kubasa kwako unomusiyirei? Hakuna kogara. Kumagoji kumaindastri egoridhe manje varume vanosvikira munogona kugara muripo 20 pakebheni 1. Saka kuti usvike nemudzimai kunenge kusina kusununguka. Vanomuvhuvhirana? Kwete. Magariro acho anenge asina kusununguka. Asi kuna vamwe vane madzimai avo kaikoko vanenge vakatovatengera dzimba vototi vakapedza basa votokumuka vachiendako. Saka haugoni kuzviitawo. Na nguva yaMwari yako anotave nemari zvakasununguka kuti ndidaro. Unongochiti wakaenda uku unodzoka after how long? 7 days. Tongoti 6 days tichitodzoka kuti tizopinda chechi nevamwe. Monday ndichitodzoka. Saka uri kudzokera chechi yakati kudzokera mukadzi wako? Tinenge ndichitoinga mudzimai wangu. Uzobatanidza kuno zvechechi? Nokuti chechi kana ikoko dziriko. Zvakanaka. Iwewe Brighton ndikuda kuti ude mudzimai wako. Zvandanzwa muno zvaunga uchiti uda wandipromisa kuti uda kumuramba. Tatomakana manje. Ndakushanda iwewe muno. Svika ndanzwa kuti imba yako yamira zvakanaka. Izvo wanga uda kuita zvoupenzi izvo kuti uda mukadzi wavo muzukuru izvi. Zviburitse mupfungwa dzako ndozvinzwa futi. Nokuda kwemiromo yako yese nokurasa muromo nebonde rese raukaita. Ndakuripisa iwewe mombe 2. Saka ucharipira mumwe wako uyu. Then iwewe mukadzi iwewe Priscilla iwewe nokutadzira mukadzi uyo waBrighton ufanira kumuripira mbudzi imwe chete kwaari. Ndakukuripisa vakadzi mani nokuti vakadzi ndikasakuripisa ime kuti zvinhu zviri right. Then iwe murume unofanira kuzokumbira rugero kumukadzi wako uchimuripira mbudzi 2. Mukadzi wako chaiche ndoda kunzwa kuti dzabviswa idzodzo. Handida kuona futi uchitadza uchiita mhando yenyaya yakadai sei munguva pfupi iri kutevera. Toda kuti unogarisana zvakanaka nemhuri yako uye muzukuru wako. Iwe dzinza rako riri kupiwa? Mount Darwin. Tsvaga dzinza rako uzive kuti riri kupi. Uende unotenda maaffidavit form mochinja surname iyi wobvisa surname yana sekuru utora surname kumusha kwenyu. Zvinhu zviri very simple. Tinokubetsera tokupai matsamba. Munotuma maaffidavit moenda kumalawyer
mubatsirwa. Andwanzwisa. Saka uchibva pano mutora nemudzimai wako muenda kwatezvara uko munobetserwa ikoko munoyanana. Iyo pfungwa dzichiwana udikidzi wosiya nadzo Priscilla. Simukai.